aya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti Vo Monday 29 September 2025 munapatira nyiko familia ya dziko la Zimbabwe. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri bwandiri mukadibe kufamba mukadibe kufafadzana kutsutsura dziri kuitika matima na wasanyika idu dzanda kapa kachanetsa ndakatakura ndiri kukumbira mburi ya Zimbabwe hangave matima na kwa muri ikoko ungave uri mundege kana mubhazi mukombi kana mungoro magweja pasi bemugoti mukadibe kutsvaga mari mavhenda muri kufamba ipapo ungave pamututsi kana pabhasikoro pachirei chauri ipapo ndiri kukumbira mburi ya Zimbabwe udza ari pedyo newe ritsira muri dzari kure nyora tsamba kana kutumira shoko ugofonera uchivazivisa kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nefenyuro inoteererwa nedzimwe nefenyuro the whole nation on one station paka Papa Isabel apa ndomborega kuti paka because dziri muZimbabwe dzakapakata nhasi right. 1 ndine nyaya yemukati meguta reHarare Hopley zone 6 yemurume ane mukadzi wanga achidanana naye ndokubva vaenda kuPawa vanonetsana ikoko ndokubva paMbawa ndobva vaenda kumba 3 days mukadzi asingaonekwe Zimbabwe ndoda kuti ndikuudze kuti mukadzi akazowanikwa sei but akawanikwa kafa ndine nyaya inobatanidzira chirumanzu nelala pansi but vagari ava vanogara munzvimbo yechirumanzu but police station iri padhuze vanoripota kana vachinge vakanganisirwa ipolisi yakulala pansi murume anofungidzwa kuti ari makore ari pasi pa 25 years akaenda pamugwagwa pevana vanofamba 2 kilometers kubva kuchikoro vachienda kumba kwake road yaifamba vana vanokwana kuti aivo 14 vari vakomana 12 nevanasikana 2 murume akabuda musango akavhundutsira vana chindoda kuchika nebanga vakamhanya vachienda vanasikana vakanzi mirai pano vakazonzi fambai muchirichevera mudondo achipinda navo mudondo zvakazoitika nemurume uyu apinda musango mune vana Zimbabwe zvakaoma but regai ndikuzivisei vakomana vanonzi ivo ZRP Zimbabwe Republic Police kwachirumanzu pamwe chete nekuHopley pane basa rakaitika ndokuudzai mhuri yeZimbabwe akazofamba sei ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandinayo yekuchitungwisa kupinda mukati meguta reHarare yevagari vemumwe vari kuchema vachiti kuti tikwanise kupedza mwedzi tichienda kubasa zvakutonetsa tiri kugona kuti mari yatinobhadhara kumakombi inogona kutowanda kudarika mari yatinotambira kubasa asi chikonzero kubva musi waFriday kusvika nhasi chandakabata panguva ino vane zvimwe zvavari kutaura nokuti ndakazokwanisa kutaura nevamwe vanhu vanovaridzire makombi vachiti ndiyo advantage yakutorwa nevamwe vane makombi kusanganisira bla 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 zvandichauya navo zvepapa ndotsudzura here musikuru tikutukanere hatisi tikutukanere ndiite sei tihimurani vagari vekwaziko pana sabhuku aita dambudziko rekuti kanzuro ine nzvimbo dzaikapegera vanhu ndo mastendi zviri pamutemo nokuti ndo varidzire venzvimboko but kune umwe sabhuku atori nedunhu rake ragadzike koko nepasi petambo dzemagetsi pese pazara vanhu ivo vanhu vacho vari kupiwa mastenzi ipapo mukoma KB hamene kuti unoona munhu achinopiwa stendi mumutemo achibvuma kuti mutemo ari kuziva kuti November vaji vapopoba vanhuka papa ndine nyaya yekumasvingo yemunhu akapinda muvillage mwana wake akaroorwa ndokubva atizira pane imwe nzvimbo ari ikoko mwana haana kurara ndokubva arohwa nezvinhu kana richiti zvinhu munozviziva kumamisha uku kuti kana richiti zvinhu mwana kutaka kupopa mafuro mwana kwakuda ropa mumunhu nemunzeve baba vakanotora mwana wavo kunyange asati abvisirwa mari vakatoona kuti ndikamirira zvokuti mukwasha mwana anogona kufa vachibva vasvika vakatora mwana wavo ndokunomurapisa ndokubva vadzoka vakakumbira sabhuku ndiri kukumbirawo sabhuku ndimbounganawo nevana venyu vemuno handisi mugari wemuno but ndafanana nemunhu wemuno nokuti ndiri mwana wemuZimbabwe uyezve mwana wangu aroorwa muno saka ndiri munhu wemuno ndokubva ati pamusangano wasabhuku sabhuku ashadzira musangano ndiri kukumbira kuti kana uchiziva kuti une mabasa eusiku imbobudaiwo muno muri vagari vemuno zvenyu kana uchiziva kuti unoita mabasa eusiku ndati chimbobudai muno mumbowaya tichazokuudzai kuti muchadzoka rini munzvimbo penyu papa zviri kumasvingo right paka ndotanga mhuri yeZimbabwe nenyaya
yekulala pansi chirumanzo. Lala pansi chirumanzo. Right, nyaya ndikutaura panapa muri yeZimbabwe yakaitika kunonzi iko kuchirumanzo kutokwe 4 kuni kutokwe kuripo ni 4 but iri kutokwe yandirika kune chikoro chiripo ende vanhu ava vanogara padhuze ne police station yekulala pansi but vari machirumanzo. Police station yekulala pansi ndiyo yavanoripotera nyaya dzavo nokuti padhuze uyezve vana vemuZimbabwe ende nzvimbo dzese ndedzemuZimbabwe. Ndizvozvo vana vakaenda kuchikoro muri yeZimbabwe vaenda kuchikoro vakabuda masikati. Grupu revana vakabuda masikati vanga varipo ivo vanokwana kuita ivo 14 vakomana nevasikana vachifamba vakaungana kudaro vanofamba about 3 kilometers kubva kuchikoro kuenda kumba but pavanofamba pakati apa isango kunosvika mudzimba. Vari pakati pekufamba vana mune murume akabuda musango pakati pekufamba achibva ati munoda kupondwa munoda kuurawa. Vana vakomana obvious vane simba rakaoneka na energy inodarika vanasikana ivo vanga varipo 14 vanasikana varipo 2 pakataka kumhanya vanhu zvikanzi ndinoda kucheka ine banga imimi mirai pano achireva vanasikana. Vakomana vakavadzingirira vakomana vachibva vatisa vachibva vaenda akazama kutevera vakomana ava asi dambudziko ranga ripo nderekuti mateverero aita vasikana vakomana ava yange isiri nyaya kuda kuvaponda kana kuda kuita zvanoita navo but aiziva kuti vakomana ndikavadzingirira vachafamba kuenda kure vachiisa gepu pakati pavanasikana nokuti zvaaida zvakazobuda. Vanakomana pavakatiza pane vanakomana 2 vakaziva munhu uyu uyezve zvanga akapfeka vakamunanzirira. Akadzoka kumashure vanakomana vaenda ndokudzoka kuvanasikana akati right mukaramba zvandiri kuda ndichakuchekai kana chiri kukuchekai ndoreva kuti ndichakuurayai. Ndobva ati kuvanasikana vasikana ndiri kutaura vese magrade 2 nditeverei kuno achipinda mukati mesango. Vanasikana ndiri kuvatevera achipinda mukati mesango. Apinda mukati mesango Zimbabwe zvakaitika pamusoro penyaya ishi ndichitaura nevabereki kusanganisira nevemutemo panyaya ishi. Kana ndisingakaganise vanhu vehonorable wenzvimbo iyi vakangi vatoti ivo varoda kuti vogara pasi nevabereki kuita meeting kuti vabatsirane kuti vangaita sei nokuda kwezvinhu izvi but chandinotaka kurova maoko nokusimbisa Zimbabwe vakagara pasi pamutemo vakaona kuti inonzi ZRP mapurisa enyika anofanira kuvepo pane basa rakabatwa kutaura kuri kwandiri kuita ndisati ndapedza nyaya munhu yari maoko emapurisa akabatwa. inzwai Zimbabwe zvakaitika. Apinda nevana musango vachiti nditeverei kuno akasvika ndokubva ati iye shone yendoda kutaura ngatibatsiranei kana ndasvika pekuomerwa vanoziva nokunzwa ngatipedzisei tega. Tiri kutukana here saka ndiite seiko Zimbabwe apinda mukati umwe wacho anenge mukuru mbijana ndokumutibvisa hembe yako yemukati kana maramba ndichakubatai uyezve ndichakuurayai. Ndokubva abata umwe mwana ndokubva aita bonde naye apedza kudaro apedza kudaro ndokutora mutezo ndokushandisa kuita semabhanana kana chingwa chinodyiwa nevanhu achishandisa mutezo kumwana uyu. Umwe wacho akaita bonde naye umwe wacho akamushandisira muromo kumwana. Ndokuzobuda vana ava vanapa vakabuda vakanzi endai kumba vachinofamba vari musango vakuda kunorasika ndokunobudikira kumberi kwavakasekera nevamwe vanakomana vakange vatiza vaya. Vanakomana vaya vachibva mhanya ndokuenda kumba ndokunotaura munhu wataona togona kusaziva zita rake but ane chimiro chakati akapfeka zvakati. Vakomana vemapurisa rushana nemapurisa vemunzvimbo munharaunda ndokutanga kuwaya kufamba kuzama kuti vangabatsirika sei. Ava manheru kubhawa paka nemuchinda nezvanga akapfeka zvaitaurwa nevana haka anga akubhawa ndobva abatwa mukomana uyu ndokuenda kumapurisa ndokuti akuita basa. Mapurisa vakuita nyaya toda kutsvaka kuti pane umbowo ava vana vadiki zvavaona nezvavari kutaura ndizvo here kuchibva kwatorwa vana 2 vasikana vakabatwa vave plus 2 vakomana vari kuti taona tomuziva ndokuita 4. Mapurisa ndokutora vamwe varume 9 ndobva vapfekedzwa majezi nemasaneti. Vana 4 ndokubva vasevedzwa zvikanzi aishuwa kuti munoziva here munhu mukamuona
good luck yakaitika ndeyekuti murume uyo akabatwa risati rave zuva ramangwana, akabatwa zuva razvita achiri akapfeka nhumbi dzaakabata nekurepa nadzo vana. ya zvakaoma chokwadi. Adaro ndokubva vamiswa rupo 10 vakomana vakuita basa vari kuda kuti vaone zeta rapito imba nayo vari kuda kunzwisisa kuti nyaya iyi ndiyo here ende munhu wacho ndiyo here. Ndokubva vamiswa rupo 10 vakapfeka masanieti vakapfeka mazezi. Umwe wechinayi wechi10 ndiye nyakupomerwa mbosva. Zvikanzi vana pindai 1 by 1 batai munhu wenyu apa, hatisi kushandisa zvipfeko, tarisai maziso. Apinda 1 apinda 2. 1 wekutanga aiti kana wabata munhu wako bvunza zita unonzi ani, mazita evanhu ava atorwa kare nemapurisa. Kana wapinda ukati kune munhu uyu mubvunza unonzi ani, rufanirwa pasi ufadzoka. Pinda iwewe, pinda iwewe, pinda iwewe kusvika 4 vese vachibvabata munhu 1. Saka vaimuziva munhu wavo, vaimuziva munhu wavo. Ndobva vanzi izvo bvisai majezi sarai nemasanieti chete, pindai vana vese munhu 1 haka. Ndokubva vapedza zvikanzi aiwa ane bhutsu dzanga akapfeka pabhutsu dzirapa idzi, pindai vana vese haka. Anga ane chigubhu changa ainacho, pindai vana nezvigubhu zvakasekaniswa pa haka haka kusvika munhu wamubata. Hande kukoti achinopinzwa mukoti 1 mwana achibva aonekwa kuti haana birth certificate. Zvikanzi pachaonekwa ane birth certificate mwana uyu yozodzoka koti ndobva akandwa mukati. Akandwa mukati kudaro vana ava zuva iroro rakatanga kubatwa vachibva vamanyiswa toendeswa kumadoctors ndobva topiwa mapiritsi ekunzi but zvakaonekwa nadhokta ndezvekuti hongu mwana uyo akabatwa but haana kudzikadzika, haana kukanganisika zvake, but akabatwa. So nyaya ndiri kutaura iyi haisati yaenda kukoti, pane zvakamirirwa zvokuti vazoshedzwa kukoti vachienda, but ari kufungidzirwa uyu ari kupomerwa nyaya iyi akabatwa munzvimbo yechirumhanzu iri pedyo nelela panzi inovelela pansi polisi yavanoshandisa kuti ione kuti padhuze. Saka munhu uyu akabatwa Zimbabwe. Zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Murume uyu akura sei? Ane mukadzi nemwana 1 ari pasi pa 25 years. Anogara kupi? Kune mamwe mavillages ari ikoko, but not same village nevillage rinobva vana asi chikoro chiri chimwe chete. So nyaya haisati yaenda kukoti, achiri akachengetwa nokuti pane umboo uri kutsvakwa, uri kudiwa. Mumwe wemwana akabatwa kuti akakanganiswa hana birth certificate. Pane mwana 1 asina birth certificate. Saka pavakapinda mukoti vakatopinda, but pakanzi mwana hana birth certificate vakavanzi dzokerai ngadzokere kurimandi pachitsvaka umboo pamwe chete birth certificate remwana. Saka izvezvi ari mukati memaoko emutemo. Ya zvakaoma. 0713 938 538 0713 938 right. Hanzi kudiniko rega timboona kama messages ari kuya panapa. Vanhu vemuZimbabwe vanyanya kupindwa neichokwadi, vanhu vemuZimbabwe vanyanya kupindwa neichokwadi. Kubata chibharo vana vadiki mushonga kana kuti chii ngapinde mukati otanga apfapfaidzwa kusvika okay otanga apfapfaidzwa. Ndinonzi baba Ameni Musarurwa, ndiri panapa padombo shava. Zvakaoma muri yeZimbabwe. Ndo nyaya yamuri kunzwa iri kubatanidza lara panzi pamwe chete kane churo mumhanzu. Munoti kudiniko nayo? 13 minutes past 10 ndio pafika nthawi pale manje. Kebina Bozho Mabhinya ngasapiwa kanguwa ngavharirwe asati kuvadzira remangwana revana vedu. Ndinonzi Didmas Chikodze wepamunyuki paEpperton Park pfapfaidza ichimwe baba Isabel. Kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaisa. Zimbabwe rikangoti paka mapindira papi Chitungwiza. Kune nyaya iri kuchema vagari vemuchitungwiza. Nyaya ndakatanga kuibata uri musi weFriday ndichigara tichitaura nevagari vari muchitungwiza. Vagari vekuchitungwiza vari kuchema vachiti Zimbabwe hatizivi maererano nevanoona nezvetransport, kufambisa kwamotokari dzakatenderwa kutakura vanhu. Hongu motokari ndeye munhu ine muridzi wayo yakafanana neshopu, but pane mutemo wekuti even maprices ari mushopu ukanyanyisa mumwe mutemo unogona kutokuudza kuti hongu shopu ndeyako but vari kutenga havasi vako wega.
makombi ekubva kuchitungwiza ari kushevedzera mari inokwana kuti $2 kubva kuchitungwiza kusvika mukati medhorobha reHarare. Kutanga rini? Weekend iyoyo Friday changa chakachaya kusvikira nhasi. So vari kuti kuenda nekudzoka pazuva vasati vadya vari kushandisa mari inokwana kuita iyo $4. Vanoti mukaedha mari kunosvika kupera kwemwedzi Zimbabwe kuti ukashandisa kombi nemari yekudya zvinenge zvakaoma zvakonzeresa kuti vamwe vafambe netsoka vachiti kwatiyabatirwa nekombi ndinogona kutangira kusvika ikoko pamwe ndokuchanzi $1 achienda kubasa. Rimwe basa remunhu rinogona kutomurambira kuti asvike asweta unoshanda sei wasvika ikoko. Tomboti wakapfeka sutu uchizofamba woyambuka bridge uchinokwira mabhazi kumberi zvinenge zvakarapa. Ndakwanisa kutaura nevamwe vandinoziva vatori nemakombi vari mukati mebusiness rekutakura vanhu kubva munzvimbo yechitungwiza vachienda mudhorobha. Ndiri mukati mekutaura navo vanototaura mashoko ekuti izvozvo isusu vamwe hatizvizive asi makombi edu akamira. Makamira nokubhuroka here? Makamira nei riri business renyu rikutakura vanhu? Vanotaura vachiti iwo tichiri pakushanda kuti motokari dzedu dzive nezvakakwana pakutakura vanhu kuitira mangwana kana pane zvimwe zvakanganisika mota inenge yakakwana accident inofana kuuya iri dambudziko rekuti driver akundikana kuona kana kuti motokari yapotika vhiri yazoita zvayaita but matsamba ekupinda pamugwagwa ndiine zvakakwana. Saka iko zvinozvi kune operation iriko. Operation iyoyo kune vanhu vasina zvakakwana inoita kuti vamire kuenda parodi nenyaya yekuti vakasungwa vane mhosva dzakawanda dzavanobatwa nazo. Kana kuita operation vanobva vamira. Kana vamira paoperation iyi vane mvumo yekushanda nekuva zvakakwana vanosara vari pashoma pamugwagwa. Vasara vari pashoma ndo vari kuita tsika iyoyo. Operation iriko iri kupaka kuti makombi asina zvakakwana atadze kupinda pamugwagwa. Yakatanga rini? Handisa kuwabvunza kuti vakatanga rini, but vari kuti atanga kudaro. Saka vane zvakashota vava havachaendi pamugwagwa. Motokari dzepamugwagwa dzobva dzaita shoma. Dzaita shoma vasara vacho instead yekuenda nekudzoka vachitakura vanhu votora mukana wokukwidza motokari. Vakwidza mutengo kudaro vainoda kuenda kumabasa havachakwanisa. Vacho vakuchema vachiti hakuna here vanogona kutimiririra kuti nyange motokari dzishoma. Nesuwo ndichitaura nawo ndiva ndaona kuti imiwo zvakare muno motokari zisina dzakakwana pamurodhi hamuna kodzero yekuenda pamugwagwa nekuti vamuri kutakura vanhu vanoda kutakurwa nemotokari dzine kodzero pamutemo. Ende mapurisa mabatira vari kuita imimi havazi kukanganisa nekuti ndochokwadi. Kana usina zvakakwana usapinde pai parodi. But dambudziko nderekuti ivo vakutaura manje vari kuti motokari dzakawanda dzasara pamugwagwa hadzichiseri imotokari dzevanhu vane mazita kunyange dzine zvakakwana kunyange zvisina zvakakwana dzinongofamba chete nekuti vanhu vavane mazita kusanganisira mazita evamwe vanobata isusu motokari ndedziri pamugwagwa. Ndo dziri pamugwagwa. Saka takutoona sekuti patinobvisa mumugwagwa vanenge da kutora mukana tikati kwete pamuri kusungwa mimota dzine dzine zvakakwana here. Vanoti kunyange zvisina zvakakwana but tiri kuona mota dzakawanda pamugwagwa ndedze vamwe vedu kusanganisira vatotoziva kuti ari muofisi yakati ndiani mota idzi takuita senge tiri kubviswa mumugwagwa kuti mota dzavo dzisare dziri dzega dzichiita mari. Vadaro zvakare mota dzobva dzakwidzwa. But ini nyaya inana ndichitaura nevabereki vanotizo wangu tinoda kutakurwa asi motokari dzisina zvakakwana parodi dzisauye izi bheta dziite shoma but dzine zvakakwana kuitira mangwana asi wodzasara murodhi ngadzichitakurewo nemutengo wakafanira tononoka hedu asi tasvika asi nemotokari ichita zvakanaka kwete tobhadhariswa $4 tobhadhariswa $5. Ndiani aunza nyaya? Vabereki vemuchitungwiza. Unoona munhu akamira so achiti ndinopinda na8 but iko tinozvi 9 o'clock but mota dziri kudarika asi handisi kukwanisa kupinda chikonzero ndikaenda handidzoke. $2 kuenda. $2 kudzoka. $4 asati adya. Ya pakaipa. Paka. Rega ndipindire masvingo. Ndapindira mumasvingo mukoma KB. Mune nyaya yakaitika yemwanasikana ane 22 years dzekubereka akatizira mukomana wake wakasangana naye mukati meguta reHarare
achibva aenda kumasvingo uko aikuziva chikonzero vakatomboenda kwatete vemukomana achibva aenda masvingo. Saka musikana nemukomana vakagara pasi akamuti enda kwatete vangu ndichazotevera nekuti tete vangu vanokuziva. Musikana uyo haana kuenda kumba kwemukomana, akaenda kumba kwavatete hanzvadzi yababa vemukomana, ende zviri pamutemo ndokubva aenda ikoko. Aenda ikoko akati aiwa weekend ini ndiri kutevera ikoko, asi zive kuti mwana uyu kuuya kwaita ikoko atove mukadzi wangu. Tete vachibva chengeta munhu ndokubva vazoenda naye kumba kwomukoma wababa vemukomana uyu. Zvikanzi mwana uyu atouya, but auya nenzira yekutizirwa kureva kuti mwana wani wemuroora wepano. Ndokubva vatakura mwana uyu ndokubva vamuendesa kumba kwaamai nababa vemukomana. Ndokubva vanzi muroora apinda vakawanda ndokuziviswa. Ndokubva vanzi izvo musi wakati kuine chimhandara kupemberera kuti mwanakomana uyu atora mukadzi wake. But zvakamboitika kumashure ndezvekuti mukomana uyu akamboroora mwanakomana, akamboroora musikana waakaita naye 2 months. Mushure mekupemberwa nyaya yekuti musikana waakaroora akamuudza kuti pamuviri pandinapo ndepako. Mukomana haana kukwanisa kurapa nekuti zvinounza pamuviri akazviita nekuti ivo vaifambidzana. Ndokubva atora mwanasikana ndokubva aisa pamba. Aisa pamba kudaro, but asati amuisa pamba mwanasikana akazoita nenyaya yenzira yekuti vaenda kwasabhuku vaenda kwamambo torai mwasikana oyo. Asi vachiri panzira yekuti vari kutongwa musi wakati vari kuenda kwamambo, musi wakati vachienda kukotezva kati akabva azoenda musikana uyo aigara munzvimbo yekumasvingo kudhorobha achienda kumba kwavo achienda kumasvingo. But paanga ari kumasvingo kunove kudhorobha aizviti ari kubasa ndinosevenza kwakati. Okay. Mukomana akazoshedzwa nevamwe zvikanzoda kuti kuzivise kuti mukadzi wako anoti ane pamuviri wako, but ane pamuviri zvechokwadi, but toda kuti uzive basa raanosevenza. Anoti anosevenza kupi, ndokubva audzwa zvikanzi alright, tikaenda uine mari toda kuti uya mukati meguta reHarare tikubatsire. Taona watambura ma-up and down ekuenda kumadzisabhuku ekuenda kumadzimambo uchinzi nomari waona kubatirwa. Asi mukadzi wako mukomana ndo paakazoenda akanoona kuti musikana uyu aigara pamba panogara vasikana 12, dzimwe dzimba dzacho vanogara vakawanda vari imomo, asi basa rake ndire kubuda mumba umo manheru vachinomira murodhi vakashama achitsvaga mari yatinoti touchline yekutengesa muviri. Ndo kwaive nemusikana uyu. Kunova kwakaenda murume uyu ndokubva aona mukadzi uyu first day haana kuenda patouchline, ndokubva aenda kunotora waanoti mupurisa wamambo anova ndiye akamusevha tsamba yekuti unofanira kuya kudare achinzira kuti muite umbowo. Mupurisa wamambo ndokutakurwa ndokuenda ikoko. Mupurisa wamambo ndiye akaendeswa akapiwa mari inokwana kuita madhora $20, $20 achienda kunomira pamukadzi uyu achiti ndiri kutsvaga urudo pazuva ranhasi. Ndokubva atorwa, ndokubva vatorwa mavideos vachinzi izvo vari mukati mekutaura. Ndokubva amutora ndobva akuenda pazuva ravo mukomana kunzi musi wokunzi vari kuenda kumatare dzimosva anga akabata vhidhiyo iri. Ndokubva azopa musikana achiti kana iwewe uchitinosevenza kwakati ndiratidzewo kuti munhu uyu ndiani, ende paakamira pane zvakapfeka unomuziva here. Zvakaita kuti mukadzi uyu ati iye kudarira kwamambo bvisai nyaya yangu handichadi kuenda ikoko. Yamiswa kudaro hapana kuzobvunzwa chimwe chinhu zvakare pamusoro penyaya iyi. Nyaya yakabva yamiswa yakadaro. Asi yamiswa yakadaro mukomana uyu akazotora umwe mukadzi akabva kubhindura anova ndiye akatizira aenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo zuva raakabuda achiti akuenda kunoita umwenga. Achibva kumba kwatete achienda kumba kuna tezvera vake musi wokuita umwenga. Mangwana sanhasi atambirwa, mangwana achida kutora mutsvairo kuti amuke achitsvaira ka munozviziva zvezvo kuti anotsvaira achita tumatutu twemarara. Asi pese panozoda kuorerwa duto panenge pachiiswa mari achiiswa muhomwe dzake. Ndokubva adonha akabata mutsvairo. Paakadonha akabata mutsvairo ndokutanga kubuda ropa munzeve, ndokutanga kubuda ropa mumhuno, uyezve achitozvikanganisa kuzvimesa aripo ipapo. Apo pari kubuda mwana uyu vana tezvara hapana chavati vaendesa, izuva rikuteka kuita umwe. Ndokubva vatambudzika. Marwariro aita mwana uyu akabva endeswa kuchipatara. Vari kuchipatara vamwe vakamuudza kuti marwariro ari kuita mwana hongu mai naye kunoku, but honai ari kuhumuka nekutaura zvaari kutaura, but mashoko aitaura achiti iye haufuwe wakagara pamba apa, wauya sei nekuti uyu murume wedu, sei wauya apa, hakuna kurwara kwauri kuita kwangu, buda kuenda kumba kwenyu uchaita zvakanaka. Vachinzwa izvozvo kumanesi kwe zvikanzi inzosera mwana mune chekuita rinyaya iri kutaurika zvikanzi nyaya yetinoisiva. Vakatora mwana uyu vanovabereki vemukomana
vakakwanisa kuita chivindi chokutaura nevabereki vemwana vari kubhindura vachishandisa masoni neimwenzero kuti mwana uyu aimboita zvakanaka. Zvikanzi vana baba nanatezvara tinoziva kuti muri vana baba, asi mwana uyu tinai kunoku mutemo tinouziva, hatikwanisi kutaura nemi tisina zvataita, but takumbira taombera vakushandisa nzira kwamambo. Endai munovazivisa kuti mwana tabvuma tisi tinaye, but kune zviri kuitika kunoko zvakafanana nekurwara marwariro akaita seaya zviri kuitika kunoko. Tiri kukumbira timborapawo mwana tichifambidzana pamwe chete nemi, tazvinzwa asi uyai padhuze. Vabereki vamwanasikana vakasira kugamuchira nyaya iyi vakati dai tambokwanisa terapisa mwana tozoita chikamu chokuda kuti bari iripe ndokufamba. Vari mukati mekufamba pachibva pabuda nyaya yekuti mwana uyu ari kunzi murume uyu kune kwaakambomitisa akaita nyaya, asi ari kunzi akazoramba. Kuramba ikoko ari kunzi hafaniri kugara nemukadzi, auya mukadzi iyeye toda kukunyadzisa. But nyaya iyi yakanzi yakagarirwa pasi negrupu remumasvingo mukati menzvimbo iyi, vanhu vevarume 2 nevakadzi 9 vanokwanisa kuita ivo 11 chete vanofamba pashift reusiku. Baba vemwana uyu vakati ndine vanoziva vanogona kubatsira, handiurayirwi mwana wangu nekuda kwokuti akangodawo munhu mukati menzvimbo. Baba vakaita chivindi chokuenda kumanzvimbo iyi, ndokubva vasvika vakati kuna Sabhuku, ndine mwana akaroorwa muno asina nguva yakareba, wamuri kunzwa kuti akadonha achida kuita un'anga, achida kuita umwenga. Saka Sabhuku ndiri kukumbira, ndoda kukanda bembera Sabhuku vakati izvo ndiri kukumbirawo kuti mundiunganidzirewo vanhu ndikande bembera ndokuti mwana wangu ararame. Zvikanzi veida wakanya nderei, zvikanzi kwandakafamba ndine zvandakanzwa. Sabhuku vana kuramba, Sabhuku achibva unganidza vanhu. Baba vemwanasikana vane mashoko vakataura vachiti, wangu kuno kumasvingo ini ndinobva kubhindura, but tese tikaungana tiri vana muZimbabwe ende nyika ide imwe chete kubva kuutungamiri kusvika pazuva ranhasi madzimambo akasiyana, but panoita mamiti manzvimbo imwe chete. Mwana wangu mwana wemuZimbabwe zvakafanana nemi, ndiri kukumbira kukanda bembera rokuti kwandakafamba nekwandakanzwa mwana wangu ari kunzi iye akufira nyaya yekuti akauya pamurume nokuda kwemhosva dzakaparwa nemurume wake kumashure. Saka mwana wangu ndo zvaakufira, aizviziva kuti kune zvakaitika kunoko. Ndakutaura shoko rekuti ndati ini mwana wangu ahafi paaripo pakana muchida muuraye kana muchidya idya zvenyu, but ndiri kukamba kudomenya nokuti izvo wese anoziva chaakabata pamwana wangu ngaaende kwaSabhuku tisangane ikoko. Asi kana uchinge waramba uchiziva kuti une zvawakaita but hauna kuenda kwaSabhuku, hatina kusangana nhasi chaiye buda munzvimbo munomu ende ahumudzokesa tataura tese, ndo mashoko andiri kutaura. Sabhuku akabvunza akati, kana muchiti munhu ngaabude munomu muda kuti aende kopi? Zvikanzi handina kuti munhu ngaabude muno, ndiri kuti ngandisangane pamashoko aya. Mukoma kepinde muri yeZimbabwe vari kumasvingo kana nhepfechiro chibata, ngatifambei pamwe chete tigopindirana panapa. Nhamba dzepanhepfechiro munadzo, nhamba dzeWhatsApp channel munadzo, tigobatsirana kuti vasingazivi vaziva zviri kuitika ikoko. Muri yeZimbabwe inzwai, zuva iroro rimwe chete iroro rakabuda murume achibura kudaro mangwana makuseni muchibva madonha vanhukadzi vari makuru ari pamusoro pe6 yezi vese vachinzi vafa. Ndokutakurwa ndokuendesa kuchipatara, ndokudokta ndokurikonfirma kuti vanhu vaafa vachinzi vafa kudaro, vati vafira kuma vari kumirirwa postmortem kunjafiwa chii pakati pavo pese. Hapana kuti postmortem yati yabuda nekuti varida kuona kuti postmortem chavauraya chii. Zvadaro vakawanda vakatanga kumhanya vachishivadzira kuti vedu wei haisi nyaya yakataurwa here ine chokuita. Vamwe vakazobuda mukati menzvimbo iyi, kune vamwe tu zvakare vakadonha vari pamba ipapo pemwanasikana uyu vasati vataura mashoko. Pavakaenda pamba pakapati vaparorwa munhu uyu, vanhu varume vaviri vakabva vadonha varipo ipapo, but vanga vasati vataura vakazotaura kumba kwavo, but vakadzi varume ava vakanyara kuenda kunotaura. Ndokuna kutaura panext door, mashoko azobudira panext door kuti varume vedu vari kutaura kuti ivo vanogona kufa nekuti vari kufungidzira kuti mashoko akataurwa nemurume uyu ane chokuita. But vakubvunza kuti sei muchibvunduka pane chamunoziva here? Nanhasi vasati vataura, but vanhu ndiri kutaura ava vari panhovo vakarara havasi kukwanisa kutaura. Hande kuchipatara vari kuramba. Handizive kuti vanhu vanoshandisa zvinhu izvi wai vachinzi vakanzienda kuchipatara vanoramba. Vanoziva kuti vachingopinda chete pamusuwo kuchipatara zvavo zvapera. Ndobva ipapo mukoma KB vanhu vanataura panapa pane mambuya maviri akafa 2 kweta 2 vakara vari panhovo vari kurwara. Namba ya4 -11 vandiri kutaura vese ava hapachisina ari muvillage vakabuda. Masingo mashoko andiri kutaura aya, umwe wacho mukadzi wakansela wemunzvimbo ishi, right?
ndati mukadzi wemutungamiriri ari munzvimbo iyi akabuda sabhuku vanonzi vakaunganidza vanhu veduwei vanhu vangu kana kuti vana vangu kana muchiziva kuti pane mashoko akataurwa aya pane chokuita uyai titaure saka nyaya iri peko zvino ndeyekuti nezuro muroora akadzoka munzvimbo ende muroora paakadzoka munzvimbo akaperekedzwa nababa vake nemumwe munhu vakauya naye vachimunda perekedza kusiya mwana wangu vanoda kumubata batai zvenyu vanoda kutamba naye batai naye zvenyu asi shoko rangu rinoti vandakataura vaya uyai titaure musataura nemwana wangu uyai titaure kana mukada kunzwa kwandinogara ndichasiya adresi ndisasiya mashoko kwasabhuku but nhamba yandataura iyi haimo munzvimbo kutaura kwandiri kuti angori mamwinyi vasangana vaviri vatatu vanenge chikutaura kaseveseve pamusoro pevanhu vasipo saka tamirira kunzwa kuti vanhu ava vakabuda muvhillaji umu vane chokuita here nenyaya iyi kana kuti pane zvisipo kana kuti kungobudawo zvavo asi vakanzi kana musati mataura neni musadzoke munzvimbo ishoko chete here rakavabudisa hatizive vakadaro vari panhoo havasi kutaura vari mudzimba kuchipatara vakaramba ya machinzwa chekumasvingo mwanasikana paakaroorwa paakadaka kuti atsvaire pachivanze achibva adona akabata mutsvairo zvichinzi iwewe wazoenda sei pamurume wedu kuti mudzimai uya wekutanga akaendesa murume kumatare edzimhosva ndiye here ane chekuita nokudona nekurwara kwomusikana uyu haasi kubuda iye manje kuri kubuda mubereki wake anove mai vake amai vake ndivo vari mugrupu iri ende amai ava munzvimbo umu havasi pavanhu vakafa ndevamwe vana umwe vanhu vakabuda munzvimbo vakatiza munzvimbo izvozvika ndevamwe varipo ende mwanasikana uyu achiita senge munhu ari kumanifesta pakati pevamwe vanhu vakatiza ipapo ndevamwe mazita evamwe vanhu vakabuda ipapo but paakabuda haana kubuda mazita achisvika 11 kwakabuda 6 but pane vakabuda ndemumwe aripo ipapo 0713938538 right kune avo vasina kwakuibata nyaya pahopley chii chakaitika papa Isabel mukoma KB nyaya pahopley ndeyekuti kune murume nemukadzi vaidanana but vasiri mukadzi nemurume vakaroorana zviri pamutemo but vachifambidzana ende mukadzi uyu aitomboenda achinopinda kumba kwemunhu vanodanana naye vachidzoka but hazvipo pamutemo semunhu akabvisa mari semaroorero atakaisa isusu musukoro vakaenda kubhawa vaenda kubhawa ndokubva vanonetsana vari kubhawa vanetsana vari kubhawa ndokubva vatorana ndokubva vaenda kumba pavakaenda kumba murume ndiye akazozokera kumba kubhawa mukadzi haana kudzoka asina kudzoka kudaro mukadzi uyu akazoita 3 days asingaonekwi kudaro uyu mukadzi uyu ane mutwini wake aitomboenda kumba kwaanoziva ndiko kwababa mukuru chikonzero vanhu vavaita sei vaidanana day 3 ndo pakazosvika ndokunopinda mumbawo ende pamba apa murume uyu anotoonere dzimwe hama dzake dzavanogara pamba nawo dzimabhawa but uyu achishandisa rumu yake uyu anozviti ndibaba mukuru wangu uyu ndo pakasvika achipinda mumba ndokubva apinda mumba ndokuona kuti panoratidza kuti pane ropa riri kupinda pasi pembedha ndokubva adongorera ndokuti vasisi vake vari pasi pembedha ende vakutobuda mvura kuratidza kuti vane mazuva vafa vari pasi pembedha ndo paakamhanya ndokuudza vanhu kusanganisira vamwe vakuru vakanesita nyaya ndakunosvika panzvimbo aiwa ndokuoneka zvechokwadi murandekadzi uyu ari pasi pembedha but mukomana uyu anga asingaonekwe but murume uyu masikati acho ane vanhu vaangambotaura naye achiti hapane zviri kundinetsa ndogona kungomwa mushonga ndikafa nokuti aiziva kuti kumba uku ane mhosva yaari kugara nayo ari kurara zvoke mumba umu but mumba umu mutori nevanhu munhu ari pasi pembedha waakauraya mapurisa achibva aita basa vakomana vematrausi vakomana vemabhande ndokubva vabata munhu kutaura kwatinoita mhuri yezimbabwe republic police ZRP yepa south park yakabata munhu ari mukati abvuma here kuti ane chekuita nezverufu rwomudzimai tamirira kunzwa kukoti nokuti zvinoita vanhu vamwe vanoti kana vachinge vabatwa panguva iya nokuti vanhu vakusiya hapana paunopindurwa mapurisa kana vachikubata kuti handizirini vobva vakusiva nokuti basa ravo mapurisa nderekubata munhu then kana vaisa maoko vanotonga ndio vachazobuda nenyaya kuti chikonoti ndiye auraya
atizivi kuti achabvumira kuti ndiye, but ndiye aidanana nemunhu pasi pembedha wake, ndipo pakaonekwa munhu akafa, ende airi iye aidanana naye, ende pekupedzesera ndiye akabuda naye kubhawa vachinetsana. Kubva ipapo iye akadzoka kumba, mukadzi haana kudzoka, ende munin'ina wemunhu akanosvika achiona munhu ari pasi pembedha wake, asi iye haana wanga akaudza. Ende mukadzi uyu semutumbi wake wanga kutobuda mvura zvokuratidza kuti kana wapedza kubuda mvura wakutokanganisika uri pasi pembedha. Ko iye irara sei kwasingaziye zviri pasi pembedha wake? Even muchidanana kudaro muchifambidzana, kana ukaona kawaita zvimazuva usingone mumwe wako wachiudza hama dzake, kana kutsvaga mumwe wako, yes, uri kupi? Uri kupi? Amainini ko dhiye wangu ari kupi? Right. But nenyaya yekuti aiziva. Ya pakaipa regai katizonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini pari zvino Zimbabwe titenderei katimbopinda muchitoro paisabheo vachada kukubatai munobatika sei apo masvingo chiri kubata chimuti chiri kubata mukoma KB. Ndaona mumwe atumira message zvikanza sekuru vekupi vekubhindura vanopedza masiku ndicho baba mangwana nyaya yekuwedza ya baba vanotora hembe dzevanhukadzi vachipfeka asi varidzi vehembe idzi vakazoonekwa kudaro. Umwe mwana wavo aitogara navo akatotesa kunogara panext door, asi panext door vakazoona kuti vana vavo vari kushandiswa. Zvikazooneka zvakare kuti murume vakadzi vaienda kune mumwe akatombotisa mushure mekuridza mhere usiku, atsvaga murume mumba usiku akamushayiwa, akazosangana naye murume akapfeka hembe dzechikadzi akatoisa bra nemazamo ekupinda mumba, kureva kuti iye kusvika atozoudza vanhu kuti vedu we ndofunga ndiri kushandiswa, honai mazamo aya nehembe dzinzi andinotora ndinopfeka, mazamo aya ndobva ndaita mukadzi, asi ndinofamba usiku ndakazviita. Masikati akatomboonekwa futi akadzipfeka mukati, saka mabhandi ehembe akaonekwa kurembera kunzi ko hembe kadzinozidii, saka akaendeswa kwaSabhuku akanobvuma, asi Sabhuku vakati handichaigoni, ine kwairi kuenda. Muchaona paWhatsApp channel zvaaipfeka nemazamo acho aanoisa paari. Rambai garai majoina ka WhatsApp channel ye National FM, tumirai ka wedro kuti link pa 0713938538 kana pa 0712393852 vachada kukubatai munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Israeli Tembo Vanigao po rigiti vuka nyemba bonzo boshongora Natasha Ziko tinkufunani mwa tigumaneka mangwana, the hottest mid morning show in Zimbabwe. Tichakusiyani na Mesaudo Mesendlovo paita munango pantedu. Hello mkoma kanyeshi zviri kufamba here? Mushema mukase na mkoma Bosch. Zviri saise mkoma wangu? Mushe ndi mkoma Addington mpanya kababa Simba pakwadza. Baba Simbalo. Zvise mkoma wangu. Tibatsira itinzwe. Da kubatsira chipa Hopley. Hopley. Ijo murumo yo obvious ndiyakauraya mukadzi. Tiri pachena saka ngagare mukati kusvika taura chokwadi chake ende ngatopika jeri rakaoma chaiko. Baba Simba, pane mamwe mubvunzo toda kubvunza. Ukama hwekudanana hunoita here kuti munodanana musingagare mese kana muchigara mese, but muchienda kubhawa muchidzoka mese asi muri murume nemukadzi parudo? Ava maitiro avaita manyike murume nemukadzi hazvifanirwi kudaro kuti murume nemukadzi vaende kubhawa vachinwa doro vese. Even boyfriend negirlfriend muchienda kubhawa kune vamwe vanhu kako? Kune vamwe vanhu bhodzi anosikohagwa ikoko wakati uripo unoita sei? Amen. Saka ndiani anobvumidzwa kuenda kubhawa? Anobvumidzwa kuenda kubhawa murume anogona kuenda otenga doro rake odzoka kumba onwira pamba. Onwira pamba. Kana kuti kuenda vese nemhuri yese hazviite manje vakaita vakakanganisa vese. Saka mukadzi uyu ndiyakaurayiwa nemurume. Murume akazodzokera ega kubhawa avhasi auraya mukadzi andinobva aenda kubhawa. Saka murume ndiani mhosva akauraya mukadzi ngaapinde mukati. 0713938538 paita munango pantedwe. Alright, hello pa National FM. Ale esi kanyemba na kule zviri sekwa muzukuru wasekuru Goja wejari bwanga roera kumusha kurushinga uko pagodzi uko. Rushinga iri muZimbabwe zvayo? Iri muZimbabwe zvayo rushinga chimuti chiri kubata chichilombeta chijamba jamba iko. Saka una kurova uriko? Aiwa ndiriko bati pachiredhiyo kanoita kutopinda daily asi handizvapeka dambuka paya. Tsudzura Goja tibatsire.
ya ndida kubatsira icho chomurume wokubhinya vasikana icho. Taura chikwadi varume ngatinyarewo kumana vakadzi vakawanda uda kubhinya wana. Akakanganisa wana upenyu wasikana upenyu saka anofanira kutopinda mukati kana isingakanganise makore akanofanira kubvira pa6 years zvichienda mberi. Kubvira pamakore api? 6 years zvichienda mberi yomujeri. 60. Yes. Ya. Haafanira kutobuda nokuti anoutsinye sereki murume iyu. Tozotarisa chomurume uyoyo kumasvingo iyo. Taura chokwadi unoziva uyu murume uyu kauyu anga achingotizisa vasikana achiramba. Taura chokwadi ane mweya wakaipa ure pamurume uyu. Right. Saka munhu akatoshereketiwa kutoti hafaniri kuita mudzimai. Saka avo vanhu uyo mwenga aendeyo achizokanganiswa kuroyiwa hamba ikasangana nemunhu anodemo one zvake takuwana. Kwacho. Yes, ngosangene nazvo. Vanofunga kuti ndoega vakasimba nyika yakakura Zimbabwe ihombe. Saka vanofanira kutoti nyaya ichitogarirwa pasi kwamambo yobva yagadziswa yobva yapera. Ende ndikuona kuti baba womwana wakaramba mwana wekuti aite musha uyu achiitwa ngazvitotora mwana watange wataura nyaya dzacho kudari dzopera zvakanaka. Aiwa tinotenda.